akanditambisira nguva yangu achiti achandiroora zve3 years tichifambidzana tichitesa paakundizoti hanzi tikutamba game saka ndinzwisiso kuti game yatiri kutamba inonzi chii. Mukudana kwataita akazondibvunza mubvunzo kuti saiwe uda kundiroora ine kati sindiya kutiroora nazvo ona makore andinawo asi kuti ndingaita wakadzwairi mbazondisaka rudo rwatikuita runonzi chii kati rudo rwatikuita urwu runonzi rudo rwokuitirana zvakanaka zvakanzi zvakanaka zvinenge kati ini ndikaunawo zvakanaka zvatine nazvo ndokuitirawo zvakanaka po mari yechikafu po mari yekushandisa mumba kwako iwe kaunawo futi zvakanaka uchingonditirawo zvakanaka unditirawo zvaunokwanisa kunditirawo zvitoza kuti tiri kufambisana zvakanaka sokuzva kwandinoita inini akandiudza kuti ane pamira handiti saka pamira vanongotaurwa chete tisingazivi papatsvakwa pregnancy test mimbavhu yatestwa mimbavhu yabuda 1 asina kukanikwa nezvepadera ndoda nyaya dzechokwadi saka ndiri kuti Tobias Mazivisa akanditambisira nguva yangu achiti achandiroora zve3 years tichifambidzana tichitesa paakundizoti hanzi tiri kutamba game saka ndinzwisiso kuti game yatiri kutamba inonzi chii pa3.5 years tiri tesa. Mapedza kamuchira mumangarirwi wainzwa here mhosva iri kupomerwa nemumangari? chowani mhosva ndiriinzwa. Uri kubvuma here mhosva iri kupomerwa? Handisi kubvuma. Pinda mudare usine mhaka iyi usiri kubvuma, pinda mudare. Handisi kubvuma nekuti sinzi tanga kudanana naye taidanana zviri zvokuti tingori inge ushamwari hwekuti mukomana nemusikana zvokuzvisa kuti ndi mukadzi wangu nevana vangu iye ane mhuri yake. Mukudana kwataita akazondibvunza mubvunzo kuti saiwe uda kundiroora ine kati sindiya kutiroora nazvo ona makore andinawo asi kuti ndingaita wakadzwairi zvanzawo zvanzi manje inini ndinoda munhu wokugara naye anondiroora saka iwe ndikawana munhu anondida anoda kundiroora unozvitendera here kati hapana chakaipa unongondiudza mbazondisaka rudo rwatikuita runonzi chii kati rudo rwatikuita urwu runonzi rudo rwokuitirana zvakanaka zvakanzi zvakanaka zvinenge kati ini ndikaunawo zvakanaka zvatine nazvo ndokuitirawo zvakanaka po mari yechikafu po mari yekushandisa mumba kwako iwe kaunawo futi zvakanaka uchingonditirawo zvakanaka unditirawo zvaunokwanisa kunditirawo zvitoza kuti tiri kufambisana zvakanaka ndomadana ndaita nasindi. Mapedza? Ndapedza. Munochira mapedza munochira? Munochira. Nai Cynthia ndauti tikubvunze mubvunzo wokutiwo panguva yamamwe muchidana imi makasvika here patsika dzedu dzatinoitawo dzokuti makaenda kuna tete kana ndisekuru kunozivisa kuti ndiye mukomana wandiri kufambidzana naye uyu? Pamusoro idare pamusoro yechangamiro kwete. Mune zvamakagona here kupanana patsika dzedu nokuti pachivanhu chedu tinopanana dzatinoti idzo nhumbi vakapanana here muchitaurirana kuti aiwa takana kusvika zviri zvanaka? Hongu. Right. Naye murume ichokwadi here kuti makasvika pakupanana nhumbi muri pamwe chete kuti aiwa chokwadi uyu ndabatira mudziyo ndowangu uyu kusvika zvinhu zvandinakira ndoro? Pamusoro idare ini handina chandakabatisana naCynthia pakudanana kwatakaita handina changu chandinoti ndakamupa kana chake chaakandipa kuti chibata ichi handina chinhu chake chandina chaakandibatisa kati inini chandakamubatisa. Ari kuti kaiwa takapanana kanhumbi ndo zvaari kutaura? Ngaataura ake kuti takabatisa nechi. Pamakapanana nhumbi panga painani naye Cynthia? Pamusoro sisi vangu uyu munhu ndiaitogara naye uyu mumba. Inzwa kuno ndisiri kubvunza ka? Paiya panani? Sisi vangu. Asi patambokubvunza rakati izvo pane here wandoziva kuti wakamboenda nawo watudi? Ndanga ndichifunga kuti muri kuri mamuchirevera kuti takatoenda kumba kwedu kunonyatsozivisa asi ana sisi vangu vese vanotozviziva kuti tinofambidzana. Varipo here sisi wako pana? Mati? Sisi wako varipo here pana? Havapo. Ichokwadi here mukoma kuti vari kutaura chitiwo pakagara mese kwemakore anokonaka matatu echidimbu? Pamusoro idare ndakutanga kupindura mubvunzo wati vana sisi vako vanoziziva kuti tinofambidzana
vana sisi vacho vanozizi vanhu vadine chingoti tinosangana tichizowana kuti shamwari yangu pamba pacho panondogara naye pamba pacho ka pamba pawabereki wake tichitanga kudana naye taidanana zvongoti daiuya ndomutora nemotikari toenda unodanana handiti ka paazonditi ona uyu tirambe chingodanana nazvo musango izvi zvinenge zviri kunetsa haukwanisiri kupota uchindibhadhara rako rendo chipota tichiyaumba tichionana pamba pacho pane dzimba dziripo dzailojiswa pamba pawo tikati handinokwanisa pataka kumbhadhara rendi ndichiwana iri advantage yekuti ndaiwana mukana wekuyaumba ndichiwana pekurara ndichifara naye ndogara kwatakaita naye kwachiparontaura asi ndiri kumba kwangu nemhuri yangu ukumba kwakandaienda zvokuti ndikufambira iyo semusikana wangu tienda kunomuona amero pamusoro evedare ini amero ndikutadza vazonzwisisere mungaizondibatsira kuti munozoona sei ndizvo here kana mwana wovaridzwa muri kuswera naye didi dati ndizvanoda kuti mundibetsere ndezvokuti ezvo hamene kuti ndizvo here vana baba nanamai vanoda kuedza kubvunza murume kuti zvakajeke here kuti shuwa ungagare nemwana wavaridzi semudzimai wako wamushandisa wozomusiya wongomuti chii handina kugara naye mukatarisa mashure ndati sindi achidana naye akandibvunza kuti rudo runonzi chii ndikati rudo runonzi kuitirana zvakanaka zvoti ndaimuitirawo zvakanaka handitika kumutengera chikafu achinda kunoona vana vake ndaitomuperekedza nemota yangu ndomutengera chikafu toenda kunoona vana vake uri kushamwa rwekudana negirlfriend neboyfriend handiti zvisiri zvokuti kuda kuti kuroora izvo zvikunhu zvagara zvinongoitika kana munyika medu kuti vanhu vanodana boyfriend negirlfriend kudanana ameno inini ndoda kunyatsonzwisisa kuti vanhu muzosvika pakutorana zvinozikana nevabereki muchibisirana pfuma handiti kwamakabvira nerudo rwenyika kureva kuti ndo mavambe iwayo ende kana ndakatarisa semawanzwira ndaita inini apapa munenge muri kuparadzira dare nguva magamuchira nyaya yenyu kuti zveshuwa mwana uyu mudzimai wenyu nokuti kana muchifambidzana muchitorana muchirara pamwe chete muchiitirana zvinenge rudo rwacho ndo mavambe emuchato iwayo pamusoro hati mazwa ndichiti akandibvunza kuti rudo runonzi chii kati rudo runonzi rwokuitirana zvakanaka ini handikwanisi kukuroora nemakore andinawo kuti ndiite imwe mhuri kusaidi handizvikwanisi akati nonditendera rekuti ndikaona munhu anoda kundiroora anokwanisa kundiroora ndikati hapana chakambepo unongondiudza zoti zvinhu zvataitowirirana tichiita zvinhu zvedu pakutanga tozviziva kuti zviwanikwa asi kunorudo rwemapoto kuti munenge muchifara zvenyu musiziretarisana nemuchato kana sei saka pachivanhu chodinga chirudo rwemapoto saka isungatari kuti rudo rwavavereva ndorwemapoto notendawo pachidani pane mwana mubvudza pasitano Terceiro. Alright, zvakanaka. Ndoda kutanga nekupindura mubvunzo wabvunzwa nemwana uyu. Kana takatora chimiro chiri kunhasi uno, nyika yedu yakatora chimiro chekuti mudzimai nemurume vava pachi pakaita sei? Tane kodzero dzakaita sei? Dzakafanana. Zvichasenzesa izwi reconjugal rights. Mudzimai akada murume, iye murume asikamupe zvaanofanira kunge achipiwa, akanyimwa, ane mvumo yokukwira dare kuti ndiri kunyimwa zvandinofanira kudi wana ikodzero yake. Atobateka? Murume wakanyimwa zvaanofanira kunge achida sei? Achifanira kupiwa,
anogona kukwira dari kuti ndiri kunyimwa zvikodzerwa zvangu handirika saka zvauti vanhu vaviri vaikata sei vakafanana vakaenzana panyaya yezvikodzerwa zvavo saka nokudaro hapana nyaya yekuti uyu aindishandisa mese maishandisana now pfungwa yekuti hongu tinayo mumatare kana kuti mumisha matigeremo tinadzo pfungwa idzodzo dziriko ende ndedzechivanhu dzetsika dzechivanhu kuti ichokwadi kana munhu achinge atora mudzimai akagara naye anofanira kumubvisira pfuma akatadza kumubvisira pfuma zvinoreva kuti murume akanganisa handiti asvika panobviswa pfuma tapinda mumatare echivanhu ndo paya panenge patorwa matanho zvakaita sei danho nedanho raro wakabva apa waenda apa kusvika pfuma yakurehwa naatezvara kuti mukwasha ndakuda pfuma yangu nokuti wakapinda mumusha mangu zvino panapa papa pambotanga mubvunzwa mubvunzo wakanakisa zvikuru chaizvo wapesanisa vanhu ava pavakadanana vachitanga kupinda mumba vachiningira pabuda yatingati pfungwa yavawirira nayo yekuti taigara vakangogara zvavo vese vari vaviri pauzoti papaya pafamba nguva vakuzvibvunza kuti tiri kuenda kupi tikuda zvekuroorana here kana kuti kana kuti kwete murume akati aiwa inini haasi kuroora ndingogara newe tichifara animaonzana tichifara ndio zvataura uyu akatozvikopa kuti bvunzewo futi kuti asi kufara kwedu kuri kusvika kupi nokuti vakagara vachita sei vakaita zvokupinda magudza vofara vakada kutengerana zvinonaka voita sei vofara vakada kutengerana mbatya voita sei vakada kuenda kumafirimu voenda sei gara kwakufadzana zvavo paita kana ukada kubhadharana nochikoro zvaizvi kwavari asi uyu ati ndandakatarisira kuroorwa wagara makore mangani 6 muchifambidzana 3 years muchifambidzana matatu muchifambidzana saka wazoenda kunobvunza kuti tiri kusvika kupi now mamba kutaura wati iwewe ndinobvunzai wati iwewe ndakabvisa nhumbi ndikamupawo pamberi pasisi wako ndizvo wakabvisa chii ndakabvisa chii chaukabvisa t-shirt yako ichiita sei pamusoro yemama ndingangoti pavatsanangura ka ivo vatsanangura divi ravo ndichitanga kufambidzana naye ka ndofunga ndaitobvunza kuti tiri kubvepi tikuendepi nokuti nini handidi kutambiswa zvikanzi ndinoda kuroora vaitotaura pamberi pana sisi vangu nevanin'ina vangu zvino nguva iri kufamba ko tichaenda rini kunoona ana tete vangu ndofunga hatingamboti kuona tete vangu akaita tete vangu vekuona murodhi akatoti ndichauya nguva iri kufamba naimi tinoenda rini ndofunga aya mashoko ekuti rudo rwedu runonzi kuitirana zvakanaka ka mashoko akataurika last week but 1 imbomirai ndabvunza nyaya yenhumbi ndoya ndoda kuti mupindure mati mangamupa t-shirt mangapirana kupi kumba kwedu yakaenda kupi vanayo kumba kwava vanotoipfeka hongu alright vanotopfeka kumba niki chivanhu chinoti chikudi chivanhu chinoti chikudi kana munhu abvisa niki nhumbi zinoda kunani nazadzi yako kana nhumbi yabviswa hembe iyi wabvisa hembe iyi ino mafambiro ayo anofanira kuita sei kuitwa andirofunga kuti makaita kweiwo wakabvisa chii inini handina zvandakabvisa kwaari ndikamupa hapana nhumbi yari kuita nezvayo ika ndikuda zvako iwe handina chandakamupa hamuna chaungamupa
iwe kana wakapiwa here iwe hongu ndinayo wakapiwa chii t-shirt yavo t-shirt yako yavo yakaenda kupi makaisa ndinayo ndakaichengeta now ndakutsanangurai mese muri vaviri mafambisiro anoita nhumbi muzozviyera kuti ndo zvakaitika here manzwaka tadanana shamari tasvika panguva yekuti ngachirooranai matowirirana ndirika uyu anenge achienda kuna tete vake kana kuna mbuya kana kuna sisi ndadanana nemukomana uyo akamira akadai ndokwaningi saka iko zvozvo tasvika pachiro chokuti ndiyo kuzokurakidzai kuti mukomana wangu ndeuyu nhumba zaita sei zabviswa vaivoona munhu vapedza muzukuru zvakanaka mukomana akamira zvakanaka saka takumira kunze kwauri imi ndepamuchaenda kunotaurira zvauri kuita iwe kwenyu ndo zvokuita futi chii mukomana kumusha kwake muchiti zvino rudo rwedu uru rwokuti tinoda kuwanana runosungwa nei andika wochiti pachivanhu runosungwa nekutambidzana nhumbi ihembe yaungabvisa pamuviri wako yaunoda wobvisa pamuviri wako mochinjana mukomana achiisawo kana iri shirt kana iri trouse oisa uko musikana kana iri blouse kana iri skirt kana iri dress oisa kupi uko mukomana anotambira nhumbi yake yaapiwa onorakidza mukoma wake kana kuti sekuru wake kana kuti baba mudiki munin'ina wababa kuti hona izvi kaizvi zvabva kune musikana wangu anonzi ninga akadai ndakufunga zvokuroora vabataka baba mudiki kana sekuru kana ndiani anogamuchira nhumbi iyi wodaidza dare uyai kune chirango chiriko munzwe vanhu voungana zvinhu izvi chamunyorwa akasvikisa shoko rekuti akuda kuwana musikana wokwanhingi zvosa pamberi pedare anamai vakagara apa nevanhu vese vozviona vopururudza aiwa zvakanaka chamunyorwa wakura ngaaite chii imba yake uchizotoita sei vasikana hanzvadzi dzake uyu vanenge vakatoungana baba kana ndibaba mudiki vanosumuka nehembe unosvika kusana kunani kuna Cecilia hanzvadzi yake ingava hanzvadzi yake kuberekwa nayo kana kuti kwa baba mukuru kana kuti kwa baba mudiki kana ndiani ndiye anopuhwa chii nhumbi yaye yabva kumusikana right ndiwo mamwe chete marongore uyo akabvisa shet tiraukazhi zvinoenda zvogarirwa daroko kwakuzotora manje mbatya yaye yopuhwa tsano manje tsano wake uyu kana kuti hanzvadzi yako iwewe kwete kuberekwa nayo chete asi parudzi rwenyu kare kumashure zvaitonzi kana wamupa kudai saizvozvo iyeyo hanzvadzi yako yapiwa iyoyo ndiye baba wako pachishoni vavati uri kutozoona parudzi rwedu uyu ndio baba wako uyu kana waroorwa pfuma yauya mumusha yawabvisirwa iwewe inotoziviswa uyu kuti azoitoro achirooresa futi chii zvaitirwa kusonganidza chii ukama vanozotaiwa zvanaka manje tambira saka vana baba vekumusikana vanochengeta uyu zvakasimba kuti tisanyadziswe ndakwembonda kutsime aenda naniki nachipo kamusikana kadikidiki ndangomboenda kwatete aenda naniki wafamba sei wega vari kuta kuchengetedza chii kuti tisanyadziswe nemusikana anobati kumukomana ndizvo usazotinyadzisa iwe kunotora mumwe mukadzi iyo kwapachengeta chii takapfeka nhumbi dzemwana wari zimuno kusvika vanhu vacho vatorana right ndakupai brief andirika good chizvitonga itidzwe pamusoro
ndida kuwedzerawo panyaya kuti rayo kuti aiwa ndati zvitongei zvakaitwa here hapana chatakamba zvakaitwa here sinsiya Hazvina. nyaya yapera hapana zvisidzo apa zvakaitwa zvekuti towedzerana chii kupedzerwa nguva ndoko kunge munhu apana nachi nhumbi nokuti wakapa munhu nhumbi watoisa ruzhowa wapfirira kuti hapana kana nhunzi ichaita chichasvika uyu anobatira kunhumbi dzake chete akazonzwa kuti uyu aroora uyu anoshuva nenhumbi dziya dzakuti ndine nhumbi yako yake wakandipedzera chi nhumbi dziripo here hapana fine uda kutaura Pamusoro echangamiro. Hongu nhumbi hapana. Hatina kuzviita chaizvo chaizvo. Asi pane pamuvira. Saka handichaziva kuti ndine pamuviri pake uyu mazivisa. Saka handizivi kuti panonyatsofamba sei ipapo. but uri kutenda here kuti wambonyepera dare kuti nhumbi dziripo Unenge usingazivi kuti zvinonyatsofambiswa sei, ndiri kutenda. Nokuti ndeni ndisingazivi chivanhu. now uri kutenda kuti waita mhosva yekunyepera kapamberi pamambo Kusaziva ishe wangu. mbudzi Ndinogamuchira kusaziva nokuti takangopangana unenge uchifunga kuti ndonzira kana wauya pamberi pamambo zvinoda noti handizive pane kunyepa Alright. matishitsi echamutaura ndeyekuti yayanikwa paimbopfeka weyo imbodaiwa insofo hazvisirizo chirango chacho handimanzwa nyurai mbudzi apa ari kunyepera chii mambo right now abvunza mubvunzo handirika kuti zvino ndakatakura pamuviri yaimwe nyaya yaimwe iyi yapera iyi kuti hapana kubatirwa hapana kupedzerwa nguva nokuti hapana chiripo chinotipa dare kuti tinzi ndandakabata ichi hapana saka dare ringoti mambo vari kuti makanga zviri kuenderana nemukomana kuti taingotamba tichigara zvedu chinakidzwa ndichadzoka futi bichani but iyi yadi yapera now pane pamuviri pari kutaura akazvitakura urendare sokuzva kwandinoita inini akandiudza kuti ane pamiri handiti saka pamiri vanongotaurwa chete ndisingazivi papatsvakwa pregnant test mimbabvu yatestwa mimbabvu yabuda 1 bar kati konogoti ndipamiri sei pari kubuda chi 1 bar sikanzi aiwa ichangotanga kubata irimwe rati rakaita kakudzima izvinoda kuti zvadaidai akati ndikati hazvipoba izvi mimba inofanira kungojeka kana yateswa inofanira kubuda iri mimba ati bachedza shamwari dzake badzibvunza kuti nhai kana zvabuda zvakadai so hazvinoti pane mimba here kanzi nemwe wacho aiwa ikabuda iri 1 bar zvinoreva kuti hapana chi pane sai ndo zvandinoziva kuti ini mimba hana asi kuti munhu anenge ada kuti akakundirwadzisa aiwa samumhanyire kumaconclusion now zvikuti isusu makatestwa akatestwa makaita mese here tetiri tese mumba mashemu ndikura kuclinic hakuzo clinic makatestwa kuti zvokungotenga kumafamasi wozoti mapregnant test kumafamasi munogona kuzviverenga here wakagona kuzviverenga kwakazobvunzirei uchigona kuzviverenga ndakamubvunza kuti saka kana zvadai uri kuti pane mimba sei pane 1 bar ndakati uri kuti pane mimba sei paine 1 bar handika pane mimba panoita 2 mabar ndokuti pane mimba unotozviziva kuti panofanira 2 bar ndoziva saka yakaita 1 bar yakaita 1 bar ko iwewe sei wakati une pamwiri Ndakarwara ndikaenda kuchipatara. Ndichirapwa zvandairapwa ndaya ndichitofunga kuti iBP yakakwira ndopandakanzi ine pamuviri. In fact ndakatonzoda kuwedzerwa ropa ndakatanga kunzi ropa rako shoma. Saka ndakuzoitwa mamwe matest vachizotsvaga kuti chii ndopandakanzi ndine nhumbi. Tichibva ndauya ndichibva ndavaudza ivo tichibva tatesta zvatakatesta. Asi ivo ndofunga nhasi pamukatoke 100 kuti handeitese kuchipatara kwamakasungunuka imini titiende ndinotestwa tikliye nyaya iyi ndofunga kusanzwanana ndokwazoita kuti tisvike pakuya kunoko nokuti ndikatoke pamwe ke100 ndichivati handei tonotestwa tokliyirana zvinhu zvedu zviri right. Ine mwedzi mingani? Handiziva handamboitwa skani.
Inumbe kutanga here kana kuti pombo nyoka. Aizi yekutanga. Saka usuza kuti pamiri pandini apa kana papwiri. Ndaishandisa family planning method. Pandakatorwara ndaenda kuchipatara ndo pandakanonzwisa kuti ndine pamuviri. Saka handitozivi kuti ine mwedzi mingani sekuti ndakangotestwa ropa kwete kuitwa scanning. Scanning ndo yaigona kundudza kuti pakura zvakaita sei. All right. Now, you kuti kudi inini ari kuti ano pamwiri pako makateswa iwe wakaona kwa vanba iye ari kuti aiwa pamwiri chapi inini sekuzva kwandiri kuita ndikuzva kuti pamiri hana aika ndioka patakura here takatesta takatesta tikaona kuti hapana pamiri makatesta rini pane 2 months pane 2 months ko zvakadii kuti mudzokere futi ndaingozwa hangu chaita kuti ini ndingozi ndaizwa kuti munhu ane zvaari kuda kundidzvinyirira nazvo Hanzi namambo zvakadii kuti mudzokere futi. Tinodzokera Shit. Fine. Kunaka kwechinhu ndikokuti mabvuma kuti munodzokera ndo chaizvo munodzokera makangoni maonekwa kunzi kana yakaonekwa kunzi iripo nhumbu uri kuigamuchira ndeigamuchira zvakanaka. Alright. Ko uyu muri kusvikisana kupi nekungonakidzana nyaya yacho so zvinhu zviri kungoitika nekuti dzinguva iye andondidaidza kuti uya kuno ndoenda unodaidza kuti uya kuno shamwari wenyu shamwari muno munhingi padare rino rechivanhu rirei hatikurudzire kuti vanhu vangogara handitika pane zvinhu zviviri aidha munotorana kana kuti munosiyana vanoona iwe nemhuri yako uya nemhuri yake zvamuri kuita zvakaipa hazvina kunaka zvinodzidzisa vanhu tsika dzisina kunaka mudunhu handika saka ndakubvunza mubvunzo kuti uri kuti kudii munosvika kupi muchiita ushamwari neushamwari iyi nyaya yatatonga panapa yakatisiyana nezvatiri kutaura izvi totonga ndeyekuti wakanditambisira nguva zotapruvha kuti haana kutambisirwa chi nguva tikati zvapera izvo now taakuti isusu munosvika kupiko muda kuramba kana muchida kuramba muchifambidzana muri 2 izvo ndezvechirungu izvo itsika dziri pamutemo wechirungu kuti munogona kugara asi hazvimwe mutsika dzechivanhu handitika zvazvino mutsika dzechivanhu manje kana muchizviitira mudunhu munomu isu toti zvakaipa hatizvidi pane 2 options either unotora ubvisa pfuma kana kuti unosiyana nechi handiti iwe unoda kuita sei tauda kupedza inini ndofunga ndangobuditsa chokwadi kuti ndaitobvunza kubva Hanzi namambo uda kuita sei inini ndine pamuviri handina kumwe iwe kuda kuita sei indingoripo handiti ndingoripo uda kudii uda kuroorwa here kana kuti ndo zvandaringa kuno kudari tanga unoroorwa munhu anoda kuroorwa anoroorwa ari kuma kwake here kwete ndizvo here uyu anokwekweresana kana aona kuti anonokerwa uya kati ndazviunza handii ndizvo vakatombondirova ndatomboda kuita izvo zvavo vakatombondirova kutonditi zvakanaka kana pasina izvozvo tapedza nyaya yenyapa
zvayamanga makwirira dariro zinofunga tazvipindura zvaita zvakanaka, asi dariro hari kukurudzire kuti murambe muchiita kuchaya mapoto kwamutaurwa paya. Hazvisiri izvo, hatisi kuda nyaya dzakadaro. Now zvinokangasa mhuri dzenyu, zvinokangasa madzimai enyu, zvinokangasa mhuri yako. Muri kupa chidzidzo chakaipa kuvana vamugere navo chisina kunaka. Kunokukurudzana kuuya kuzotaura nyaya dzemapoto. Kuno ndamuka muda sindikudamafarera asina kukanikwa nezvipanera ndoda nyaya dzechokwadi